him as sister. And besides social media, Panashe is a very loving person, very caring person. Vacharamba, Mawina D. Congratulations, Panashe Mabrijo. Ayo, anzi doi rakanaka no kopeka. Ansandarogwa, Shakuda nayo ndichidi, ndichirogwa. Congratulations, my love. Alright, 2 minutes. September kwataita tatinda kakuziva ndichiti maitichi ndipfimbewa nditi. Haona kwa DJ Ola kuti manja vamchiti varume vanochase vanotya kukutanga yani. And married and kwanduramba chunyepa iyi. Mafungo kuti ndikada ndisina kupotsera vanhu vanenge vachiti vanenge let me be honest with you ndikudedzera voice rim power. Regai ndaure ne voice rim party. Vanhu they keep on saying nyarara. Handina kurorwa. Ndakaunganidza hama. Madzisawira. Vanoremekedzwa. I was not married. Ndakatoramba. Mukomana mudiki. Ndichida vacharamba. Zvakaramba. Kana vacharamba vakazorora. I will be honest with you. For now, chero mukatora vacharamba pamunenge masangana navo. Vacharamba vana kurora. Vanhu vanofunga kuti maybe inini ndinoda mbiri. Honestly speaking, guys, handina kurorwa. I'm not confused sezamunofunga. Vanhu ndo vanoda kuti azozonditi ndakarorwa ndisina. Hanzi kudza vanhu kuti vakarorwa, vanhu ngavafunga kuti vakarorwa. Andakurorwa ndakanyadziswa. I wanna cry right now because every time vanhu vanenge vachingoti ndakarorwa handina kurorwa. Vacharamba vanga vasina mari shoma, vakatoya vasina kana tse. Dai vacharamba vakauya kuba kwedu ne$500. I was like, it's okay, it's fine. Avatorina kana kuya nesendi, bvunzai hama dzavo dzakalikisa audio yangu. Ndokudzai chokwadi. Hama dzavacharamba dzakalikisa audio yangu inini yandaitaura nadzo. Muzukuru wavacharamba ive paengagement pangu inini akalikisa audio yandaitaura naye. Dai vacharamba vakatondiroora ne$500 ndaitoti it's okay. But havana kana kulisa kana sei. Vakauya kuba kwedu vakanyepera hama dzangu dzese, vana mai vangu nehanzvadzi yamai vangu Wani mwana wamudharamarufu akanyeperwa na he lied kuhama dzangu inini. How would I feel? Disrespecting my family. There was no day I disrespected Vacharamba inini. Vacharamba forced me to post. I never ever wanted to post him on my social media, but he chose to embarrass my family. What about that Mabrijo? Not a very confusion and a confusion. I'm just a single mom. I can't want this one, but it's okay. It's okay. Vakauya vakanyepamba kwedu inini. Adikunyepere marriage ndaitoidawo. Kana vakazorora Vacharamba tinotenda, kana vakasarora kuti tinotenda.
pandaive nechino chekuroorwa pakatodarika, I'm no longer interested. Vanhu vanenge vachingoti henyepa protect vacharamba ayo wakabudisa gilasi. Hanzi nyepa takaita maroro. I would like to thank hama dzangu dzakapfeka marriage yangu nekuda kwekuti ndisanyara. But deep down, I was so embarrassed. Kana mukafunga kuti ndakadhakwa, it's okay. Kana imi muchifunga ndakadhakwa, it's okay. But I was embarrassed in front of hama dzangu dzese. You don't know the feeling yekutenga hembe, yekuisa makeup. Ndakamutsadheliwe na 4 o'clock dzemakuseni kuti andise makeup yekuti ndinonyara. I don't want to lie to you, I'm hurt. Adina taka na vacharamba, adina kuvavenga. We stood together, but vakandinyadzisa, it's a fact. Zana chakandiudza kuti mabridesmaids zvako ikoko pabridge ndo kwakabuda kunzi hamuna kuroorwa mainini, hamuna kubvisirwa chinhu, zvakabuda kumabridesmaids ako. Siyana nekuisa towers kuti hanzi towers akani nyaya towers akani ikoko kwama makaungana ikoko ndokuva zvakabuda ikoko kwamainyeberana ikoko muchironga ka fake marriage kekunyeba. Hanzi ndabirwa adhala vakabirwa mari adhala. Siyana nekuisa towers panyaya dzasingakwana. Na towers anga ari mumero kandi anga singambova kaita bosi wangu. Mukomana akatondichinja line. Understand? Akatondisa pane rimwe level. Ende zvaunongotaura zvimaguchi zvezve nyatsomubvunza paside ndanozokuudza kuti maguchi mulife mangu anotengwa nani. Wanzwaiwo maguchi anotengwa nani? Ndine vamona akanoita $13,000 US. $13,000 US. Bvunza kuti anotengwa nani? Ini ndiri ndandi, ndiri pombi. Wanzwisisa? Ndasiyana newe, hapana munhu anokutengera guchi ye$13,000 iwewe. Hapana munhu anokutengera guchi ye$13,000. Hapana munhu anokutengera guchi ye$13,000. Inini ndotengerwa nekuti ndiri ndandi, simbi yebasa, pombi mama misa. Ubabate baba. Saka undidzikamire. Taura kuti anzi maguchi inandipfeke chinhu nje fake shamwari. Pana panonanurwa, wazvinzwa? Vantaura zane basa, vantaura outfit inoita $800 US, vantaura hanzi ndepfeka iri fake iwewe. Ndepfeka iri fake nini? Kwane wazvinzwa. Iwo ndo usingatofa wakaafforda kutenga guchi. Apa wakabvota chivideo mabridge. Wakuita chivideo chako wakamira papa zvimabhutsu zvimabhegi zvefake apa bvokutaura vanhu kuti ubate zvinhu zvefake uriwe kumama iwe. Uriwe kushaya. Uriwe kushaya iwewe. Shamwari wese atitenge maguchi totengerwa isu. Atitenge tinotengerwa. You understand? Saka usapo wakatarisira fake patiri. Zvekugauta zvekushaya zvaunongochita sezvo ndezvemutonono. Zvinyaradze mwanasikana. Marriage unoida. Marriage unoida mabridge. Marriage unoida zvisingaite mabridge iwewe. Marriage unoida but yakuramba. Ichatokunamatira. Uyiwane because une shungu yemarriage iwe. Sasikana. Panenge pachibhaizika. Akatobhaizika big time akadena. Ende inini ndatogara ndakuudzai palive panapa ndidene at your own risk, especially titori tese masadza mwemi kuti tiri tese medu munyika apa ndatoita kufambira hondo chifunga kana iwo utori padhuze pangu anditombode peace ini ndandira kutokwana ndeda kuti titopedzerana kana chitopondana totopondana kana chifa tofa ndozvane ichitoda saka nditori nemhepo chaidzo titori serious saka usanditange andidene munhu usanditange Ukamwana na chidena munhu mukandinzwa chitukana nemunhu zai ndiyatonditanga andapa muromo tekuendera munhu atikazvandiita handisiwe kushaya ndokuendera munhu akandidena
pane mari tumbopona aziye zvekutaura aziya nokutamba nawo anopenga anambomudena unozando zvakandibhowa inini handidi kuchallengwa ini ukanitaura kuti unondirova chibva utoziva kuti utondiuraya unondirova usati wandirova pautanga utondigara nai hanzi ndokuponda live yacho hamusikiona here yakarekodi konzwa mwana achiti bosiledi munotorwadziwa neni neundiri ndandi bosiledi inyama isteki pamombe ndiri chidya munyepfu saka munotorwadziwa neni of course zvinokudzimbai mukatonitarisa ini notogona kurara uine stress manje vamwe vakutsvaga undandi nekuzora mafuta ekutsvuga ka vari kubhaizika avarambwa nebleaching so mwe takaizora yakati bvuma because ganda rangu harisi renguruve skini yangu yakabvumwa akarambwa nebleaching mabrijo akarambwa nekubleacha mabrijo hondo yangu newe haipere svikawaya uzotaura kuti uchataura kuti ndakanyeba mama mhitsa handikurovei ndokuti hondo yangu ipere because hondo yangu iri pakuti wakandichallenge kuti unondirova inini ndine black belt wonditi unondirova iwewe mune mangotiona patiktok hamutizive kwatakabva nekupi tikabuda nekupi kuandastanda saka siyana nekunditaurira tsvina dzekuti unondirova ndodzandainga muSouth Africa right now ndainga kuzorohwa ndobva ndakushaya paairport but tiri tese tichatsvaga nosvika tadhumana eye to eye kobo ndakukurova header ndakukurova flying kick Japanese kick ndakukurova Japanese kick mabrijo ndiyanda kukurova iyo masangaringobatwa kudikira chete oziya kutika wabhukazi mechi manje kudikira otaura kuti haundirove taura kuti mama mhitsa ndakakanganisa ndaigwauta ndaihukura kuti rikapapi kwandiri ndakakudza mabrijo ukana kuti amusikana wangu ebasa iweyo yondiwachireko uregedze kubhega unowanza uwache hembe dzangu zvakanaka kuti chikuti mabrijo dzachena here wanzwisisa iweyo kuti zvoda kunditaurira zvemutonono zvekushaya hanzi unoita chat the left chat the group augone chirungu mani iwe 26 years old iwe augone chirungu iwewe vanhu vakutotaura nezvavo vanotondiziva kuti ndiriko but handitaura mazita evanhu haundibhukire mechi pazvinhu zvacho waibata haundibhukire mechi pazvinhu zvacho handizi musaladhi wangu ndakangonaka vandabvumwa nebleaching ndine chiborangoma chinotyisa checho chaicho ruandastenda saka usandidherere usandite iyoyo handitirwe iyoyo saone kutsvukirira nekugeza mukati mawana pekutongonokakira kuti makana mafunga kukotama momamira pamusoro pangu handizi musaladhi mubva mazviziva handizi musaladhi handisitori right handizvokudhererwa handidene but handizvokudhererwa siyana ineni nokwarira mahara musatenge nyedza musingaziye because ine ichitoda pana ndichofambira munhu kuya muSouth Africa ndidene uri muZimbabwe dene tunoenda kujeri shamwari tinosungwa but patinozonzi ndasungwa ndendavhura hombe ndendavhura laji chaiye kuti kana jaji vanenge vachitaura kuti iri ziganda ngai dzisora rasvika ndendavhura hombe inotyisa chaiyo ndendavhura laji andikwanise inini handisi musalati handidi zvokudenwa musandidene zvenyu siyana ineni ndinotodawo peace but zvokudenwa handidi ndinotodawo peace zvokudenwa handidi saka mukava muchindichallenja nokuratidzai kuti ndovhura hombe mubva mazviziva vamwe mubva matotangira ipapa kutozviziva kuti pano ndidene at your own risk because ndinoburuma mhuno ndikaisvipirako ndikambotenga ndaigeza madziwa ndoifraya mhuno yako iyoyo kuruma muromo ndokusiya chivanga chinonzi remember me waibata my guy vamamhitsa ndo karekta yavo iyoyo saka siyana nekundidena ngatitambe zvakanaka pasocial media ngatitambe zvakanaka ende content yangu ndeyangu sandikomentere pacontent yangu kana usingandifarire ibva pazvinhu zvangu waibata ibva pazvinhu zvangu ingosukura udarikire ukurwadziwa nechi kana kuti zvikurwadzapurira aundifarire pazvinhu zvangu ibva kandira tumakomenti twemutonono musandikandire tumakomenti twemutonono
sandikandire tumakomesi wekushaya muchitaura zvamune muchifunga mufunga kuti muri iwe unozvishora pakashati aiwa munhu audze munhu tinokurova inini chero zvidini chero ndikudherere zvinengei inini chero ndikakudherera zvakaita sei handikudzo ndokurova ini ameno handigone kuchallenge munhu out of nowhere ngoti ndokurova akandanzi ndokukwirira ndikayazokumamisa ndikati aiwa waste time uchikwira bhazi usakwire munhenta unogona kufira murodhi mira mama mhitsa vakwire ndege valende vafunga kuti mafanisi mari yenye tiketi mari yandatenga kuchange handisiza mari yandatenga tiketi ne5 star hotel yandikuenda nogara its nothing wazinzwa vavabata ivapa ndambokudzokoredzera kuti ndingati ndiri ndandi ndiri pombi kuende ikoko mama tami nditori kuJoburg ndatosvika muJoburg handisi kuti ndiwe ndiri kupa example kuseri Ado akatorepa mwana ane 2 years kuseri Ado akatsotsa munhu 45,000 right now ndine nyaya dzemacelebrity but I'm coming when I finish renovating handiti and then inini manje ndaziva nyaya iyi ndobva ndabvunza Ado kuti nhai Ado nyaya iyi iri kufamba sei ndoda sei Drakunsa ndadi unonzwa munhu ndokona kubhadhara rangu saiburitse kana kuti aiwa mira ndinogadzirisa vomhanya kunogadzirisa so inini muhana mangu I have got a lot of information yevanhu mapublic figure kunyanya zvako hazvisi zvimwe zvezvino but zvandinonyatso kuziva kuti pane vamwe vanhu vekuti ndikabuda palive ndikanyatso kungoti dzimwe nguva unopinza munhu unoziva kuti ndine nyaya dzeivheni vanhu vakaurayiwa vemacelebrity ekuti vanhu mune muchivapraisa tokumbira mumboro washoti take a shot please short pane rimwe celebrity mira nitore shoti pako panobvumirwa kunwa here kana ndinwe ndakawanda imwai makawanda vanoramba kuda kuvhurika baba pane rimwe celebrity rekuzimbabwe rinoimba gospel mira ndinwe shoti imwai shoti wawa wakanzi ngahumwiwewo adobudisa fesi tanzwa kuti shamwari yako iri muindastry yakakumeula budisa chiso ndikuzidzira ndosenda zvitaura but mangwana manje ndozomuka ndine stress manje guys gift aisisiketi vakana magifts vanolauda guys amuziviseiko kuti vanhu vanolauda vanoda kupuhwa marini vapei mari valaude guys munhu anenge aine guhwa to the guhest anongopuhwa zvimamanigani zvichii togorora dane nyaya dzevanhu vakakosha ngaisiye matambo ichisiya matambo ye Ado waakudhipisa kana kakuzwa kuti Ado inini I'm a good friend panditana vhurika baba maiwe gospel singer akaita sei ndataura zvagospel singer ndopatanga tiri nezito here kana ndisataura zita gospel singer tinoita equation tega aka gospel singer ndikataura nyaya iyi anonzani mamaketi inzwai mamaketi zvanhasika ngaichingosiya matambo on behalf of them all ndinetsa mangwana chuo ndozoitaura mangwana mabridge please mwana wangu gospel singer guys musanyora mazita evanhu gospel singer muzimbabwe mune vanhu vakawanda gospel singer aiwa inyararai mama iyo inyararai next time achakudzipa live vangu vanaso azvitori nani shamwari dotaudza vanhu kuti vagifte sisiketi because tiri kuda gist handina basa nemagifti but ndokona kutaura nyaya yacho chaiyo but handitauri zita chete but manje ndozataura kuti musataura mazita evanhu alright but mabridge rega ndisatauri nyaya iyi shamwari asiri too deep dzakawanda pane dzimwe dzekuti ndogona kuzotemwa ndikauya kuzimbabwe
zvisiketi kana zvivindi zvisipo roway short zviri very important. So pana munhu anoimba gospel inini reason why ndiri kuda kukutaurira chinhu ichi mabridge zvinoitika ndezvekuti what I hate about Zimbabwean society and community is people, they come alive panapa and they judge kuti keti chidhakwa keti anotaura zvinyadzi, but then inini ndinotaura zvinyadzi zviri deep and I know that, but nenyaya dzandinowana dzandinadzo ndinotozoona kuti koinge inini nditori munhu pane vanhu vanopraiswa nevanhu vachinzi chindo role models. Why? Because the role models vanoimba gospel, vanonamata, vanoenda kuchechi, but they are raping kids. They are using people vachivashandira vasingabhadha a lot. So musoro wenyaya rokuti gospel singer anobata vana chibharo ipapo tababata esa hatisii mutambo. Singa uyu haana kubata vana chibharo chete handiti. Gospel singer uyu akawanikwa akarara nemukadzi wemunhu. Mukadzi uyu anganga ari mukadzi wemusoja, musoja ndobva asvotwa ndobva apfuura mukadzi ndobva afa. Adhoabhatisa mukadzi ananga ari pafoni, mukadzi afa, nyaya ndobva yangoitwa kunzi kwingwiri because yanga ichifukwa macelebrity nemasoja nechichi. One story, another ndine mastori akawandisa zvekuti do evanhu vekuti comment section guys musadara asi siketi musadara mazita evanhu safety reasons. Kana ndisina kudhakwa nditauri zita, but ndikadhakwa ndinoritaura because at the end of the day I am not care. Ndina basa nevanhu inini I am only loyal to Kylie. Ingandogara ndichitaura vanhu. Indogara ndichitaura kuti I am only loyal to Kylie. Izvezvi handitauri zita, but ndikanyatsozvifunga ndotaura mazita avanhu. Musataura mazita, iteerai munin'ina wenyu ndati no names. Kana kwatete Tudha kunotonzi musataura mazita mukwashi. Saka ndotaura nyaya unge ndiri kupenga ndichiziva kuti kupenga tinobatanidza tega tsoro. Anza irimo mucomment section. Kuti ndicharamba kana kuti nhingi yasiri ini ndoita sei manje. Anza inenge irimo mucomment section, mhinduro iripo pacomment section. Aya, but munoita mhinduro munoiwanepi ndiri ndine mavhi 11? Munofunga kuti vanhu vongofolowa neJemasoni, vanhu paJemasoni panofanirwa kungozongonzi chokwadi bho. Ini manje asada mbojara kuona muchivhura huru saka chirega ndichienda shamwari because panapa ndakutofunga kubva ndango. Munogona kutiudza kuti next ndechi tati equation tinayo isusu mafans tinayo sisiketi. Munotipa T handiti let's say vanhu vakapiwa T handiti sisiketi, let's be honest. Ukapiwa T watopiwa mukaka nemvura inodziya nemasamba sugar unoisa wega. Give us the tea, we put the sugar. Mabrujo wapiwa mari here kana kuti wakapiwa mari? Nyaya iyi ndaona sokuti unoiziva. Ndinganyepa hapana pandapiwa mari. Hauizivi? Alright, aiwa kana usingaizivi ndokuti uri munin'ina wangu, but inini kana ndadhakwa ndenda kutoda kutotaura, but problem inoitika mangwana ndomuka ndane stress. Saka uri kuti here ndisataure zita ndongotaura nyaya chete. Sataure zita no. Alright. Kuuraisa vanhu, kukidnepesa vanhu, kuvharisira vanhu,
kune vanhu vakakandwa kunhingirikiri kune leki rekunotoni rinonzi chii? Lake Chiwero ndiyo. Ndandikutaura izvi ndiri kutaura zvinhu zvandinoziva zvine marekodhingi nemaaudio andakatopiwa. Munoziva here kuti kuZimbabwe kune vanhu vanoti ukawana masikireti evanhu vanopisa munoiswa musaga mukandwa muleki Chiwero? Imimi saka muri kutaura nyaya dzamusi kutya kuti munogona kukandwa muleki Chiwero. Anondikanda muleki Chiwero kwaIsland kune leki Chiwero. You come to Zim. To do what? My father died, my mother is in Ireland, my children are here, my family is out of Zimbabwe. Anenge achindikanda mabridge ini ndakatopikira kumira nevanhu ndoti handiendi kuZimbabwe. Anondikanda muleki Chiwero anenge andiona kwaanondiona. But idzodzo nyaya manje dziri creepy. Hadzisi creepy. Nyaya iripo ndeyekuti inini muno pandakauya ndakasika asylum ndikatotaura kuti handisi safe kuZimbabwe ende nandisinganyepi. Yeah, but I idzodzo chimbotiudze dzimwe nyaya because ndakutotyawo. Ndoda kubvunza kuti kana wakanditarisa inini ndobaya live yangu ndotaura ikoko kana ndikadhakwa doro rapera. Baya henyu ndakutotya. Dziri creepy nyaya dzamataura. Kana wakanditarisa inini unofunga kuti one day uchandiona paairport yekuZimbabwe here. Ndokuona ye muSouth Africa. Handiuyi kuZimbabwe ni kuzoita chibaya live paketi tuye ikoko. Baya live paketi. Baya haindokwata. I understand you, my sister. Sorry. Haindokwata. Aiwa ngatichisiya inyaya iyo ngatichitaura idzimbo. Exactly. Because ndandichazovhura watogona wena. Aiwa ndakudza chimwe chinhu sisiketi. Pamberi nekubatana pamberi neZANU-PF. Ndozvaunoda. Pamberi nekubatana ndozvaunoda izvi. Pamberi neZANU-PF I'm in very much in.